27 minutes before we get to the news at 4. So Sanki, I've got a question, and today is the only time that I've actually felt this is a mvunzonando, mvunzosinambaza. I'll tell you why. Because I feel like people have a freedom to religion, right? Yeah. It's a right, isn't it? Yes. But hear what I have to say. Okay. I need to pose this muvunzanando to, it's a church muvunzanando, and I need to pose this muvunzanando to couples who attend different churches. So this is not for non-church goers, okay? It's for couples who have gotten married or who are cohabiting, right? And they decide on a Sunday, independent African church. Okay, let's say one partner goes to church and the other doesn't go. That's a different case. Okay. You know what that case is? People have freedom to religion. Okay. The muvunzonando is not for you. Okay. I will tell you a story. There was an elder in our church, and this elder, I can't say manj. But elder for the longest time I just knew she would come with the children. And got to the elder for the longest time. And then my mom tells me, no, elder vashaikirwa nemurume. I'm like, vashaikirwa nemurume. But is she married? Because I didn't know. Okay. Because now I'm going to a different surname, Mrs. M, right? Then I felt so sorry, but I end up kumariro kwe tashika baba unga turu ereda ku church kwa bayenda now kwane too much a different church now kwane too much church ane zvinhu zvano believe zvakasiyana amira kuti avige mufi mukanzi ari kuti murume anovigwa neve kwangu vekumurume ari kuti aipinda nesu svondo. It was unnecessary. That's a whole. It's a whole total. Yeah, it is. It's a whole total and a half. So I decided on Muvunzo Sinabaza to maybe zero. To talk to the couples who go kuma churches agasiana. Do you have a reason why you do this? And what's the ideal situation? Mwana anofana kuenda kupi, mfukadzi anofana kuenda kuna baba here kana kuti ndiana anotera mungu. I'll start with you, Saki Gracie. Yeah. Chi chinofana kuitika in your opinion? In my opinion, I would like to think that usually when you get married and you have to make a decision before you even get married. Now that we're getting married, how does religion look like in our marriage? Are we going to be going to the same church? Are we going to, what's best for us religiously? Yeah. And I would say usually I've seen in most cases mukadzi anongopedzera kuenda kuchurch kwani kwakuchienda murume. In my mom and dad's case, yes, my dad went to my mom's church. Well, because my mom is a pastor, so I mean it kind of counts for something. But I concur with you to say, yes, but also there's room for discussion and agreement. It could be a solution. Yes, it could be a solution. But I'm don't believe what Baba Msoro and body Msoro. Those I don't believe in. I don't believe but that's otherwise. What I'm saying, Jonah. Okay. Star FM, hello. Hello? Hi, Maswera. Maswera say. Tasquera. That was right. Even in the different church, then my wife. Kochi, Nendaye. A church it's a one church, but two different assemblies. Oh, aiwa. Aimima katonaka tsikutsvaga imimi. Anditika. Tikutsvaga vanotoenda kuko. Never notoenda ukoko. Zvinofamba sei. Zvinenge zvambosvika pakudaro sei. Someone says, I'm in that scenario, Donna and Saki, but if an incident like that befalls me, I would respect Kwanga Queen Babari elder. Along the way in marriage, I ended up drifting from the churches where we met and wedded, Iwava Kasara, so we're good like that. Star FM, hello. Boss. Violence
taura ineni. Rikentaurire pasi. Taurai pasi. Panext door pangu. Kukadzi. Inyanga. Baba. Prophet. Aiwa, mira, prophet cannot profit. Prophet. Vakatosunga tai yavo. Vabasa. Audaro iwe. Zviri kuitika live. Yes, ndosanati violence watangai. Chikwidza radio ka. Can you just erase your topic, Shama? Aiwa, sure. Maita basa. What is that though? Saki, what is that? Oh no. It is happening. No, but you know, when it comes to marriage, Yeah. I'm not going to tell Baba Musoro, but sometimes when I'm marriages where they have agreements on certain issues where you think okay fine, ngatende kuchechi kwa baba, but pakatogarwa pasi vakawirira not imimi rambe yenyu muchienda kuchechi. But unosvika pakuwirirana kudaro sei. Someone says inene dona ndakaregera kutera murume wangu because azvibudi kuzogerwa zuda wakura. Ozogerwa zuda wakura. Star family. Hi. Hello, Donna. Ndiripo zviri sei shamwari? Mina hangu anonymous. Taura nini? Pane handinoziva ilini yeworkmate wangu wekuti baba ndipasta, amai ndipasta kwavo, mwana hanzi chiplese ndo chipo, vana 2 vasana vanoenda kwavo, then mumwe mukomana ndipasta chechi kwavo. Iwe rega uti ndiri ano. What is that? Baba ndipasta kumwe ndika amai ndipasta kumwe saka vanotambira mapipi ana mangani. Hey but yenganga neprofeti baba. Pana vanhu tavaziva. Eres mubvunzo usina basa. Anzi ava vengangavo Sakile. Anzi vari kubata kwese. Vari kubata mamarkets ese. Vanodo zvechivanhu uko. Vanodo zvimwe. Star FM, good afternoon. Semuri. How are you? Good, thank you. How are you doing today? I'm fine. Taura ineni? Mukwana chimanje. Isusu kumba kwedu kati torine 3 machechi. Baba vanoenda yavo, mai vanoenda yavo, vana vanotoenda yavo. Kone ndaye, zviriko zvazvo ndikunzwisisa, asi nendava yei? Munhu anoenda kwaanenge achinzwa kuda kunamata kunomuitira. Alright, saka imimi yamunopinda imimi, makangotanga muchingoipinda here, makazoipinda after mawanana nababa here, zvangafamba sei? Hatisati tatombororwa, mumwe anoenda kwaanenge anzwa kuda musiwo. Oh, okay, all right. Anotozviseka afterwards. Messages on our WhatsApp, Saki. Anzi guys, inini ndoziva muprofita na gogo. Anzi keep me anonymous. Growing up in our church we had Mr. and Mrs. C. However, nenyaya yemakua Ivana Mr. C. Mrs. C ended up going to a different church. Nenyaya yekunyara makuwa aivene murume wavo. Well, it could be. So you see, you never know, but there are different reasons why people would do that. Yeah. Because under normal circumstances, according to me, you would never do that. Saifa Maswera say. It's a bad connection. We've got 3 lines. You can also call us on 0714-414-413. Mubvunza nando powered by EcoCash. Tukubvunza isusu tukuti makambos aya anoenda kuchechi yakasiyana munozvifambisa sei nendava muchita zvinhu zvakadaro. Star FM, good afternoon. Oh, it's a bad connection. Back after this messages. Hecho chadzoka zvine mutsindo. Pancha wina vanhu 150,000 chaka chaya ziyawa ku EcoCash. Shandisa EcoCash uwane mapoints anosvika 20 zvichikwira vhiki rega rega. Unenge watopinda mumakwikwi ekuwina mombe, masolar kits, maholidays, mafridge, mastove nemari, mibairo ijawe. Chako kushandisa EcoCash kutumira kana kutumirwa, kutenga airtime, kubhadhara muzvitoro kana kutumira mari kubva diaspora ichipinda mu EcoCash. $1 resera washandisa kana zigi rinoenderana rinokupa point imwe chete. Promotion inopera musi wa 25 July 2024. Terms and conditions apply. Upenyu EcoCash unonyatsoita. Indeed, upenyu EcoCash unonyatsoita. Star FM, good afternoon.
Hello, maswera sei. Taswera maswera sei. Taswera hey ari kuna matamani zvainoda. Inongoda kuti kana vanhu muchingororana garai mazvambozikana kuti kana muchienda kuchechi mukuenda kupi wororowa munhu anopinda kuchechi anoda iwowo. Saka kwenyu hazviitike but muri kutoona iri hazvina kumira musha hanti kuti makapo anga achiita zvinhu zvakadai. Hazvifana kudaro because kana iri chechi family inofana kunamata one church. Kana indivende kuti mwana akurawo more than 18 years akuzviona anokwanisa kuenda chechi yake anoda kuenda. Okay, maita basa anonzi discordant couples ndizvo here anzi akaumwe nemumwe anoenda kwa Donna, my boyfriend anoenda kuZion, mai vake vanoenda kumugodi and the father kuRoman Catholic. Pandakaenda kuma-intro ndakaita confusion ndichinzi makoti saka mukauya muchaenda kuchechi ipi, but I think you'd go kwemurume wake. Yeah. Star FM, hello. Star FM, hello. Yeah, bad connection. Messages Saki on our WhatsApp. Anzi zvimwe zvinhu hazvinyatsoita. So how come munoti isu tava nyama imwe chinodambura inodambura imwe nyama ichipinda mune rimwe gedre chechi? It's that bad, guys. It is. Star FM, hello. Yes, Askan. Maswera sei. Ndasikira maswera mazimanda rangu. Ndozvamunoita ngumba kwenyu here naye? Kwete mutemo chaiwo ndokuti mudzimai kana achinge atorwa anototera kuchechi kunopinda murume wake. Okay, so toti mama zvitaura imimi obva azoenda kuchechi kwenyu ona kuti hakusi kumuitira but matororana oti hake haachada kuramba achipinda chechiyo, zvingaite mhosva? Hazviite mhosva but zvinoratidza a sign of disunity in the family unit because kana tanzisisa nyama imwe cheteka tinofanira kunge tichitonyatsoonekwawo takamira tiri tese tichigara tiri tese muchechi. Zviri kunyanya kuitika mazuva ano vanangu ndezvekuti vanhu vakunyanya kumanitiza zvesvondo. Ndanzwa vamwe vatauri vanga vachitaura zvangu ndakateerera vachiti baba ndipasta kwakati imi mwana akadai anotambawo akachitamba achienda kwaari kwane kune maalms ari kubva kune tumari turi kubva inokwana zvechokwadi iko kuchibva uko iye chibva uko. It is that crazy, Sakile. Yes, Donna. I'd not thought about it though. Yeah. Sure, uko mama wangu anopiwa kainini inonzi kuchechi kwedu toiti PPR. Yeah. Okay. Tuma groceries tinobva kuchechi so. Okay. Saka baba wako wewe wakabata neuko, mai neuko. Yeah, zviri nani. Star FM maswara sei. Star FM, hello. Hello. Hi, maswera. Maswera. Taswera, munozvitowo kumba kwenyu here zvekuti madhamu vanoenda kwavanoda, baba vachienda kwavanoda? Aiwa, kuna zvakadaro. Mukadzi anotera chechi yemurume. Zvechisimba here? Kuna mutemo wakadaro isinye chisimba but mukadzi anotera chechi yemurume. Yei, mutemo cheo. Totauya kwenyu akasabatwa zvakanaka akafila kuti hasi kunamata akapombonoka zvinozofamba sei? Obva ati ndakuda kuenda hangu, ndakuda kudzokera kune yangu. Ipapo ka anotodzokera kumba here? Akudzokere zvake but panenge pakutonetsa and it's so true. Star FM maswera sayo. David Donna. Boss muri sei? Ndiri boy ini manje ndichitaridza voice raachitikiwa ndofarira drama iroro kuti mai vachienda kupostori kumadzibaba vachiuya nezvimbiya zvavo mwana achienda kuwachitawo zvimabhuku zvakazara pabheni oisa pakanaka mwana asikanaka kanenge aita zvemanjusu angosangana zisinganzwisisike gango baba gangoka kumuri kuita seiko musanganiswa kanai asi zvinoshanda here? Sure, unity inenge irimo here mumba chaizvo ndizvo here?
izowanike mufarwa kungwana chechi one yamunoenda pasazoita tsika dzakawanda pamba. And it's so true. Mumwe unomubikira netoti mvura iri kubva kuchechi, mumwe haawirirani nazvo, mumwe uri kuda kuti pamotikari yababa wanze namastika namastika wana mastika yababa vasingazvide. It is crazy, Sakile, but I always think I'm of the notion that musoro ndibaba, body inoenda kunoenda musoro. Izvozvo ndazvinzwa Donna, handisi kuzviramba, but what I'm also saying is, mind you, also sometimes the woman is coming from church, like you're saying, a person anogona to a pastor, an elder or whatever. Saka pane kakutaurirana kavanozoita semurume nemukadzi kuti aiwa ndozviripo toita sei toramba ndichienda kuchechi kwangu kana kuti toenda kwako. Yeah, so maybe it should be a conversation that you need to have before you get married. But in the case that they get married, Sakile, and then you go to the church and you don't feel comfortable, am I obligated to still be in that church? Yes. No. Because when you got married to me, you knew this is the church that I go to. No, but I didn't know the inside. Donna, if I get married to Madzibaba, that's all Madzimai. No two ways about it. You can't then say kupinda marriage now I decide to change just because I don't like the church, I don't go and we run in nazo. Yes, I can air my views, but babakana mati andei. Prosper Murindi Nchirezi, thank you so much. Says Donna, that story yakutaura iyi ndatoiudziwa nagogo wangu marimwe zero vachiti ndaitomboenda kuchechi kwangu ndega and your grandfather kwavo, but at the end ndakatozovatera because ndakaona kuti vanogona kupiwa mukadzi ini ndichingofira kuenda kwangu. Hai Donna, Isaki uku ndokwatinoti kushaya order uku havana order vana apa mese muri elders, mese mune zvigaro kuchechi kwamukuenda ikoko mukunodzisa vanhu kuti chii kana muchienda kumachechi akasiyana-siyana. Mwari vanouya, Jesu vanodzoka, musiri panzvimbo, baba uku mai uku. Anyway, munhu anovigwa nekuchechi kwaaienda, vese havana order, kushaya order ikokoko. Christine Goronga. What's your name again? We are 3 to 6 Express on Star FM. Zvekumachechi zvazvidi kupinda nemoyo unondozongoti kana waroro woenda kwawanzenda shamwari, because hey, discordant couples, I wanted to say lewe. I'm so used to lewe. I miss it so much. Sanki, it's azvisiri. Imagine, because the reason why we have functions in the Christianity is because people believe in certain things and they beg to differ and then they start their function and zvichienda zvakadaro. Kumwa kupfekwe mutrouse chaiwo. Yes. Elder vanenge vari elder kusingapfekwe mutrouse, vanoti rega tienderewo elder kumba wosvika madam vakarova mutrouse ndizvo here. It's one of those things and it's not good. Star FM, hello. Nyori no Saki. Boss Murisei. Boy, shewe. Taura ineni, ndozva munoita kumba kwenyu here, ndozva makakura nazvo here. Star FM, hello. 0772162651 before we get to the news at the top of the hour. Hello. Donna wadi. Ndiri right Murisei. Ndakanaka. Taura ineni. Baba ndiwo musoro. Mai ndiwo muri inotera kuenda musoro. Kana taura ineni nemo ndizvo chaizvo. Star FM, hello. Hello Donna. Boss Maswera. Ndiri nani zvangu ndozva munoita kumba kwenyu here. Go deeper. Go deeper baba. Wana kuti pasarenda uku vaenda uku vanhu vavayimbavha. Vana avazingaiti vatosikaisi. Komaita seiko. Listen, in the next hour, we've got a surprise from Econet Wireless. #inspired to change your world. And of course, we've got Truth or Trash. In the last half of the hour, your classic song of the day. Do not forget, we are in the month of July and we do all things Zim Mtulikazi. Stop the traffic light. Hold up. In your car, in the combi, taking you home. 3 to 6 Express on Star FM. Sounding good all the time.